Giraffe, wangu yako padeni pangu. Asi shamai. Ndane 5 months ndakazvivharira mba muno musiri kutombobuda panza. Kozi mare renda ndinongo asanda bhadhara. Ndinangorara pambedha baba nchiverenga marata. Zvikunetsa wangu. Manje zvawauda so Leonard vanozadhura wokurira kwaro zvama. Machatora panapa wandipinza pisa. Iwe usatye malandlord asha akatombotanga wachitoroja shamari. Inini wangu ndakatopa kape machunks shamari nesauti yaye maputi zona ndakawina road show wandaitamba singaito. Zvokutoti zvesu akatonyarara baba. Akatondiona every time akuseni chibuda ndoti mamuka sei baba Giraffe. Iwe ukuchema ne 5 months shamari. Inini tori ne 2 years isikabhadhara shamari. Matanga baba, matanga nyaya dzenze. Iwe unochikiswa nemwe murume seko. Nezvindebvu izvi, saka ndebvu idzi ndedzekuhaya kandebvu dzaonadzo idzi. Kana uchikwata kudai so. Iwe tiridzire radio kutinzwa zvedu tete tata titi toto. Usadaro shama unondikwadzisa iwe. Iwe mfana baba mandebvu. Ndikunzwa mchitaramba momo nezvima voice zvenyu zvakashashama izvozvo. Zvakagomarara Iwe furato kuda mari yangu yerendi yomfana. 18 months momo vharira mba momo. Kwa baba zoma mchichi mune 5 months wanu musani mabhadhara. 5 months ka ndodza ndakazvivharira mba muno mudzanisa buda. Furato sanda dhore sanda tsamwa inini. Mudhara chero makapinda munotoreko muno mba. Mapeta akatotizawo nzara. Mamwe acho akatofa ari pasapa. Ewe mapeta kuita sei? Notengesa zvindembo zvako izvozvo. Ndiwane mari yangu yerenda. Waita ndipinde mba mangu mfana. Waifunga kuti andina ma-tactics ekupinda mba mangu here. Because iwe wakururaja muno, wagara muno. Ndaikuregerera nguva yese mfana for long time. Unza mari yangu, iwe. Wangu, sara nenhamo dzako idzi, sara nefinarao yako. Giraffe usandisika. Hauna kuyochero kana nelemoni ndimbotsengawo maiwe iwe nzara vakomana. Lemoni? Enda kumusika mfeso wangu. Daddy good again here iwe maiwe iwe. Baba Mandate. Mari, Mari.